Iyo, aishuwa kuti ndipapa. Saka uri kuti iwe ndiani papa? Inda uchishaya respect neni so. Papa atendi ndopa unganditi iwe. Ai kaka, sangoda ushedzwa utani. Pana ambozvinzwayo zvautoshedzera kudaro. Sati nyadzise pamwe pevatendi na. Tigadzirisira ichita icho ngemunabvamba usinani. Ndozvaukangongwarira izvo zvekuona zvasingaoni. Tadza kana kurongwa kuti strategy mukati mutoishandisa sei. Akuziva kuti handina strategy ndiani. Iyi strategy nditori nayo. Nhasi tikapiwa breakfast tea nechingwa ndindi kutora crust. Kuti zvaita sei? Handipa tikashanya kwamaizi ndoga last time ndawakapiwa crust. Tikapiwa maplesi 2 ese anga ine macrust ende yanga itori 10 yako saka watodya share yako zvikatofarana ipapo. Handitese takangopiwa macrust. Watozvinzwa so. Manje kana tikapiwa chicken chadya bapiro nechidyo. Akuziva kuti tiri kupiwa chicken ndiani kana tikapiwa beef. Ine tikapiwa beef ndiri kutora iya inenge ine mafuta nebhonzo nen'ongo ndiri kuridya nhasi. Wakatarisa. Manje kana tikapiwa mabiscuits ndini chadya ekupedzisira racho. You dream. Baba na mai pasta nunca foi. As pani chalabata. Dokumbro kafanya hivi. Ngomira jamani. Nayo bata na dokumbro. Mira. Ya só pizza sketch. Mira ndoko ndo zorobera. Dibeo, please. Ngomira mtani. Oyo wana phone ile. Bata sana ebe. Sana Fiona. Bata chete zvinongotwerere tena. Mazamboite stress netazi nini? Matazi. Tikatopiwa big drink nhasi. Iri orange crush chayo ndiri kudailuta nhasi. Manje kana tikapiwa sadza nemachanzi ndichavaudza kuti ipai mai vadye vakore. Inini kudya machanzi handidye machanzi. Ndotangira panapa kudya machanzi. Haudye machanzi. Handibati zvinhu zvakadai. Halo? Hello, Talita kumi papa. Talita kumi mwanangu. Chitori pagedhi hanchika kupinda chiti pamwe panembwa. Aiwa, hapana apa. Aiwa, hapana rege ndizokutorai. Alright mwanangu. Zvauri kuti nyadzise pamwe pevatendi. Munene here mimi. Semuchingofunga kuti ndindega ndinonya kwemi ndimi chatoti nyadzisa. Haimataza nini ndovunza kuti. Ainobataza muchibuda unondikanganisira enzangu. Vanodyei vaizvo dzungu kuda mutora vanhu vanodyei. Bataza ndi problem ndekurotomuka. Vanodya chima tenga chi plus mvura inoidzewe. Asi mapista zangu. Hai, apa ndikusuka maplesi ngani amandibatsira vaenzi. Show yacho ndakatikati akatamba kudai. Okusuka maplesi vanhu vakamira pagedhi. Sasa unotora vaenzi pagedhi. Inini kusuka kubo. Ukukumbira. Ibo. Svibira mukati momo chizvinobuda. Aiwa ndipo pano pamusha pedu. Ndai zvedu sunungukai. Tinotenda mwanangu. Tinotenda.
tanda tifambe kachiona vatendi vedu sezvo takatransfera kuchechi katiri vanyowani tikati tifambe chiona vatendi vedu saka tasvika pano mwanangu murikuona venyu pano ndipo patiri tiriko pakanaka chose basa zvakaoma kani kuri kupisa kurikupisa matsvage ndikudirire kurikupisa imi makapaona kapachechi takapaona imi munadzo ndo dzemuchadenga idzi tinadzo ndoisana ngoramba takasimba pakunamata zvinotoda kusimba bhaibheri rakati hatirwi nenyama neropa tinorwa nemweya yemuchadenga zvinhu zvamazano zvinoda kuti munhu mushinge pakunamata zvinoda kunamata mai vanogona kutanga zvavo aiwa tangeni baba tangai submission kaziwadzano rinototangira ipapapo tozodzidzisa vana kana isita kutanga tangeni baba manje sababa kati anchiti kuna mai katipa mai katinonzwa ichidika mune muchiti ladies first kati topowa mai kavachiona kakuti tirege tinamati muzita renyu baba nemwanakomana nemweya mutsvene baba tinouya pamberi peuso hwenyu neicho chikafu chiri pamberi pedu jehovha mudumbu ratiri kuzopinda jehovha sodzai chiwanike chichibata-bata pese kana muine hosha mukati memiri yobuditswa jehovha kana muine nzara jesu vana vachiguta kana mumwoyo mavo muine zvigungu zvosukwa neiyo mvura yakazotswa ibaba nemuzita rajesu kana iri nzara wedenga ngavagutiswe jehovha nezita reropa mambo jesu itai kuti mvura iyi iise peace mukati muupenyu hwevanhu tinotenda baba tinotenda nekuti munonzwa muri mwari vanonzwa jehovha muri mutsvene ngavachizoguta nemvura ibaba nemuzita nemuropa mambo jesu amen tinotenda mwanangu tototenda imi ndava ndaratidzwa kuti baba double portion mwanangu chandiregera nezvataratidzwa maererano nemvura aiwa tatotsanya mwanangu tatopinda pamutsanya totobatana pamutsanga pacho totsanya tese munamato iwa nesimba vanesimba zvakanaka zvina zvematumizvamusha tese tese nzakaona ndo dzemuchadenga avo dzinoda kutoriswa nemunamato